kufunza ndoda kuomisa kuenda kumaperiod saka ndinoyemwa apa acho kana chida kumisa kumaperiod pane mukomana ndoda unosangana naye ndomwa tepipi yacho ti iwo kukunyatsoti toone maperiod acho aya ndoda kunyatsoziva kuti ndoita sei kuti ndimise period inini handinyatsozvinzwisisa kana wamira kuenda kuperiod wozoita sei what's wrong with kuenda kuperiod ndakakuudza kuti iwaya anomisa period ndiani mama pane mukomana wangu ndoda unoona mangwana panonge ndiri paoff last time pandikaenda kunomuona ndiri kumwedzi akazondifambisa netsoka nekuti ndandiri kumwedzi akanyima mari yekombi saiwo ndozvauda kumisira period kuiwa akakuudzwa kuti period inokwanisa kumiswa ndiani imika muchaudzana zvinhu zvinokuwadza imi nezvinokonzeresa makenzi kana iye mukomana wacho uchimbotaura kuti akakufambisa netsoka nekuda kuti wangu waenda kumwedzi saka ndiye futi waura kufambira futi hausi kuona kuti hakude anondida mama saka iwe wakutomwa mafamily planning pills kayo apa usati waroa mukomana wacho handimakutorara mese pasina protection ndizvozvo mama kudzivirira nhumbu zisina kurongwa ko zvirwere ana HIV imika zvimwe munatanga mafunga imi mukomana wako iye uri kuzoti ari kurarawo nevanhu vangani uri kuziva here kuti ndiwe weka ende unozoti mazuva ano mamhanyire ari kuita vanhu mukomana anotomhanya kana ne3 vasikana kana ne4 panguva 1 kwakuzoti ma1 night stand iweka uchasvipinzira problem iwe kana mama ndifungi kuti anodaro nekuti ndiye mukomana wandodisisa indada kutondiroora handifungi kuti anodaro mama mwana wa2002 wangu wakutoziva kutoti hanzi ndoda uroorwa kuwadi kumboshandira zviuchavhiringwa nekamwe kamunhu kasina kana basa iwe ficha yako yapinda mudondo nekuda kwokuti ndikumuda rudo rwachandisati makutomboruziva mama ama2000 tisitotori nemoto manje lavha yatorina kana eji mama tisi kutopisa mama tototodiwa nevarume bhozi tichiri vana vadiki zviro zvamuri kutotaura izvozvo ka togona zvitozviziva mama saka musazvinetse wasted seed. It was at this moment that he knew he fucked up.